chabhondoka panguva ine zvonzi ED will now come after the generals vakamenchenewa naBob Shogeza vachinzi torai action pane mutungamiri wenyika. Sana pena mashoko atona kuti some of the generals vatona vana Rugeje, vana VP Konsano Chiwenga nana Sanyati panguva ino zvonzi their lives are parisk. After pana paonekwa kunzi these are the guys vanoonekwa kunzi ndo vangakwanisa kudonhedza mutungamiri wenyika. Sana pena mashoko obuda chitaurwa panapa nehistory yatona kuti some of the allies vakaleta the 2017 coup vakatsakatika. Don't go subscribe or like on the bell icon. BBC inobuda panapa inyora ichiti leading the conversations with BBC Zimbabwe, Geza set fire. Don't you think Chiwenga and other generals mentioned by Geza should act? Because ED will come after them. As usual, Zimbabweans will just watch the movie saying Havana plan. What do you think? Let's talk. Mashuka toka ne BBC achinzi aiwa panapa kunyakwe mageneral aidanga chinzi hapana zvavarikuda kuita. But the fact kuti vakomana ava vamenchenewa naBob Shogeza vakaita sana Valerio Slanda panapa patova nesignal yekunzi kunyange vanga vaida kutora action or vanga vasingadi, the regime might act after them. Nokuda kwokuti vaonekwa kunzi ndo the only loophole yasara inopedza zvigananda. Mashoko ari kuda panapa tiri kuona kuti panguva ine aiwa patoshata. Tona naLinnie Emmanuel Chichema aiwa mamwe mageneral vakaita sana Simusiso Moyo panapo vayataura pamusoro pana Rugeje vachiti dear General Engelbert Rugeje, munhu wenyu ave kunamata zvigananda, nyika yaparara, vana veZimbabwe vakugara mumasango, tibatsirei mubvise munhu wenyu, chatova chikumbiro ichi. Ndomashoko atiri kuona kuti panapa naLinnie Emo vanhu vanokomenta politics yemunyika vanobuda charo achiita aiwa panapa vanhu vanoratidza kuti vaneta aiwa nezvigananda, aiwa vari kuonekwa kunzi ndo vari kukodzeresa kutambura munyika. But panguva ino the main topic iri panhau yemagenerals vamakaona vakanyatso kutsondorwa naBob Shogeza nezuro zvekuti muzuva ranhasi vakomana ava hana dzavo dzinenge dziri kutorova kana vakasaita plan ameno maZimbabweans anongoona movie vachitsakatika. Todze mafunguro enyu kuti kudii pamusoro pechitiko ichi. Subscribe or like, turn on the bell icon.